Zita rangu ndonzi Stembile Mukwati. Mumba medu takazvarwa 36, 4 boys 2 girls. Ini ndini musikana mukuru. Ndakazogumira form 2 but form 2 yacho kwaiva kungoendawo but pasina mari. Ndazogarawo ndakazoroorwa nemurume wandakawana ari ticha. Ndobva ndaroorwa ugokoko. Pandakanogara ugokwe manje life yakatanga kunetsa. Ndakaroorwa 97 ndikaita mwana wangu muna May 98 anonzi Patricia Mugairi. Ndobva zvangonetsa ndobva ndadzoka kumba kufamily yedu yanga iri very poor, ndisina kana pokutangira, ndisina kuziva kuti ndichanowanepi sipo, ndichaita sei kuti ndichapa mwana wangu chii. Ndobva ndasvika. Saka munongoziva kuti kana wadzoka vabereki vanombonetsa wadzokerei chii. Ndakagara ndati gare ndakambotoenda kuMaricho kunonzi kwaBhuka kumasoja. Taenda tichinosakura tobva tapuwa chibage kana makebheji tichitengesa. Ndazoti gare 2000 mwana wangu ndopa akanditi uya mainini uyai kuMasvingo. Ndopandakaenda kuMasvingo ndobva ndanoshandira kwakaroorwa tete vangu, mwana wababa mukuru wacho. Now is late. Wakagara neni 4 years. Hatakagara zvakanaka. Kudzikana aishanda kuMinistry of Transport. Kudzikana azoti mainini basa ramuri kuita kai, inini mari kuti ndikupe munoshanda everything munoita. Ndakamuchenda aiva nevana vake 3. Munofa kuwana basa kuru. Achiramba ndobva ndazowana basa kuru kwandakawana. Aishanda kuNetfarm anonzi Muchaneta Kandimiri. Ndakagara naye kubva 2003 until 2017 naye akanditambira kumba kwake, tikashanda ndichiita zvakanaka ngane vana vake. Aindida, aindiitira rudo. Ndasingaoni sokuti ndiri musikana webasa. Handabva ndambofunga kuti ndiri musikana webasa pano. Aindiitira zvakanaka nguva dzese. Pay yangu akanitaura kuti ndinokupa bonus. Ndaitofundira kuti chii chinonzi bonus mulife mangu. Ndasingazivi kuti munhu anopiwa bonus. Aindikurudzira zvakawanda. Ndaishushikana kurwara nestress. Akaita kuti stress achiti hazvina nebasa zvakaitika kwauri is past. Inini ndoda kunoita kuti chii uwe part of family yedu, unogara wakafara, usatsamwa, usaita sei. Akandibatsira zvakawanda, akanditraina. Ndikashanda naye. Aigara achindikurudzira every panovhara vana vechikoro, aindikurudzira kuti enda kumusha 2 weeks unoona mwana wako. Kana waenda aindipa kamari isiri not pay yangu, kamari kuti wombouya nemwana wako muMasvingo achizivawo town, azive kuti akaona mabiscuits asavhunduka, akaona masweets asavhunduka. Saka ndainotora mwana wangu kumusha Patricia ndopinda muMasvingo ndomutengera ndomutengera zvaanoda zvese kuti kana akuziva. 2005 ndopa akati taakumuvha kuenda kuHarare. Ndakamboramba ndikati kuHarare handisi kuda kwaine mhaka ye. Kanzi aiwa wakungonondibatsira for 6 months chete. Ndobva tauya kuHarare takanogara kuMaybelline. Ndakagara zvakanaka. Ndakabva ndazotokangamwa kuti ndichadzokera here kuMasvingo ndiri paya. 2005 baba vangu vakabva vafa. Baba vangu akandibatsira everything, kuvaviga, kundibatsira nezvakawanda. Nguva nenguva aindikurudzira kuti Stembi zvaunoona kudai usazvidza semunhu asina kudzidza, uri munhu akadzidza muupenyu hwako. Chandoda kukurudzira kuti mwana wako asaita life yako, aite life yakasiyana neyako. Mwana wako usatora mwana wako kunge tambo dzemagetsi, malaini emagetsi aya. Hatunoona kuti anofamba ari 4. Ndikati mamwe anenge ari 3 but anofamba ari 4. Hamufanirwa kuramba makadedzana setambo dzemagetsi. Saka ndaitobhoeka ndikati munhu yari kuzama kutaura kuti chii every time aigara achindikudza izvozvo. Akati mwana wako anofanirwa kuenda kuchikoro, unofanirwa kurarama life yakanaka, mwana wako unokwanisa kurarama upenyu hwakanaka. Ndikati munhu uyu zvaari kunditaurira. Paidzidza vana vake kuEagle School, paiitwa mafunction yese
ndaitoramba kuti handisi kuda kuenda but ndaimanikidzwa toenda tese. Azochinja vana vake ndokumwana umwe ndobva amisa kuHatman House St George's pega pega paitwa mafunction emwana wake ndaitoenda but ndaiti inini handikwani, kune varungu, kune vanhu vepamusoro-soro, saka ari kuenderei neni but aingoenda neni kuti hende tinotofanwa kuenda chete nyangwe nchida ndisingadi. Ndaienda naye kumusha kwavo, ndaenda kumahotel, ndaakandidzisa kuti life yehotel inorarimwa so, vana Mount Clay, vana Rochdale, vana Anglers Rest, malodge, vana asingoti malodge Troutbeck Inn, achindiratidza kuti ndo life inoraramwa so. But yainga achingoti mwana wako anofanwa kuita upenyu huri nani. Form 4 yake akabva apasa Patricia, akabva aita 7 A's 2 B's and a C. Ndakavhunduka kuti mwana wangu here, bosi wakanitaura ndo zvandaitaura zviya. Ndiye akaita third highest. Form 6 paSt Mathias ndiye akaita 13 points neshamwari yake, vakaita mahighest. Ndikafara, ndikasekerera. After that ndobva ndati saka ndoita sei, ndobva ndati mwana wako unozofungawo kumensa, ndobva ndazosiya kwaari, ndobva ndazoenda kwaandiri kushanda iko zvino pandava ne 6 years something. Ndokwandakaenda ikoko mwana wangu asati mazauti auya, ndopavakamuti ndokumbira mwana wako auya azobata-bata chichi. Ndikatoda kuti mwana wangu abate chii. Ndobva ndotoona aenda kuya ndotoona kuti ndiri kuita zveaccount zvelogistics, vachimutraina zvelogistics. Ndichizoshaya achiti handisi kuda kuti bank and finance paUZ. Ndobva azowana nzvimbo paiti, ndobva aita e-commerce, ndobva aita dhigiri rake. Ndichingoshingirira kuti aende kuchikoro. Kumusha ndandine dambudziko brother yangu yaida mapiritsi echirwere chemwoyo, now is late, akazoshaya yake 2018 but kubva 2011 aingwapa mapiritsi. Saka mai vangu kuti vadye ndini, zvese ndandakukavha ndini, but zvinhu zvese ndaingoisa kuna Mwari. Noti mari yandaipiwa kwandaishanda yanga iri nani. Pafees futi taita payment plan, nokuti aindibatira imwe mari yefees, imwe achindipa. Unongobhadhara fees yakakwana, iniwo zongobatira mari yake. Mwana wangu akabva aita dhigiri rake, apedza dhigiri rake kwaakaita attachment, ndobva awana basa. Pamakore esa ndaitokatotenga ng'ombe, nchiita kuti ndizobhadhara fees. Ndikatenga ng'ombe dzangu dzikatanga kuberekawo, dzichiwanda, dzichiita sei, dzimwe ndichitengesa chichi. Ndikazokwanisa kuvaka kamba kangu kumusha, kuti pandoendawo kumusha nditi life yangu yandaimborarama iyaya ichinje. Saka ndakavakawo imba yangu kumusha, ndine mombe dzanguwo dziri kumusha dzinondibatsira nototengesa. Ndotova nemukomana anotochengetawo mombe dzedzo kumusha, anochengeta amai vangu, ndiye anogara namai vangu achibatsirawo basa pamba. Basa iri mba ndinorida zvisingaiti. Ende ndikanzwa munhu achisvora munhu anoshanda mumba, munhu anoshanda mumba akakosha. Tinosangana matambudziko mumba, but haufanwa kuzviisa mumusoro kuti ndaitwa zvakati, kana ndanyimwa chikafu iwe unofanwa kungoziva uchi zvaunenge wakavinga. Kunyanya isusu vasikana vebasa, unongoziva kuti ini ndakavinga basa, handakuya kuchitaurisa zvizhinji. But pane zvimwe zvinoitawo nevamwe varungu. Munhu kana asina kukanganisa, please musati pamhosva. Kazhinji kacho mabhosi vanopa vasikana mhosva iye asina mhosva. Wozozviona musikana yaenda, vamwe vanenge vachida kugara zveshuwa, but kuti agare nezvaanenge achiita unongodzikama angoti regai ndiende, nekupoterwa nokubvunzwa zvakawanda chichi. Vamwe vasikana pavanosvika mudzimba dzevanhu vanouya kuzongoongorora kuti makamira sei, muri kudya chii, muri kuitwa sei, wozoya kuba wobva aenda. Zvinova zvisiri right kuvasikana mubasa. Tinofanwa kushinga kushanda tichiita basa redu iri, rakakosha zvisingaiti. Angofana nemunhu anoshanda muofisi ndizvitarisa. Ndiri kukwanisawo kutengawo mafuta ekuzora, handiri kukwanisa kuita life nebasa iri risindidakarishanda. Ndinokurudzira vamwe vangu nechishuwo changu, ndoda kuti vese vakadzi
ndaishuva kuti tadzidzisana kuti ngatishande basa iri rinotibatsira vana vedu, tinodzikisirwa haro nevanhu but rinobatsira vana vedu kuti vana vedu vazova nelife yepamusoro like inini. Kune vamwewo vakatoitawo zviri nani kudarika iniwo nebasa remumba, but nenyaya dzokuti tinenge tichiudzwa nevanhu uchisvorwa uchinziwa ukashanda mumba uri house girl, spoon, gwende, tinotumidzawo masaka, madhumbe, jorosiya, mbuya muchembere, mazita akawanda anova asiri right. But vakadzi kana waona kuti mumba mako hazvina kumira zvakanaka, hauri kushungurudzwa, shingirira kunoita basa remumba, rakakosha, rinokubatsira zvakawanda. Unozotorarama life iri nani like life yandinorarama. Chishuwo changu mulife ndinongoshura kuti vakadzi enotaita basa tarega kusarudza kuti basa romba hariite, basa romba rakanaka, tashanda tarishanda chaizvo takasungunuka tichigadzira upenyu hwedu hwamangwana. Like inini iko zvino mwana wangu ati vane kamota ari kutoenda kubasa, ndiri kutovigirawo keke ramai vangu vanovhura ndambovatengera keke, ndiri kutovigirawo keke. Mama munoda chii? Ndiri kutodhiraivha, ndakatodhiraivha paChristmas kuenda kumusha, vanhu vese vakatovhunduka vakati Yesu ko ndiwo here uya wataiseka mazuva aya? Ndikati ndini, but kuhama handakasvorwa ndiri kurova nema, hakuna munhu anokushingisa pabasa redii. But now iko zvo vanhu vanotoonzwa kuti ita basa remumba, ita basa remumba. Ndakutokurudzirawo hama dzangu, ndotova nedzimwe neimwe hama yangu iko zvo mwana wake atova kumidland, ati vane vana vake, mwana wake atova kuMidlands nebasa remumba ndimushingisa. Ndakuti vanhu vakutouya kwandiri vachiti tipowo mazano. Ndakashandira vanhu vatema, handina kubva ndamushandira murungu. Mapart time ndakazoenda kumurungu, ndaenda kumasundays mapart time kumurungu. Ndikatotsvakirawo vamwe vanhu mabasa ikoko nekuda kushanda kwangu, vakanditi aiwa no, iwo zvausani uchakwanisa kuuya, usukwanisa kuuya everyday. Ndipo munhu anonhingirikira anotibatsira. Nanhasi vanotondida varungi vavo, vanhu vese vandoitira mapart time vanotondishedza kuti nhaiwe mai pati muri kuzvifambisa seko, muri uyai mutishandire. Unoti aiwa handinadi, ndaakuda kumboitawo izvi, ndaakuda, handidi kunyepa. Izvinhu upenyu huri kunetsa, but kuritaya ndaakuda kuzororawo kuti ndiitewo zvimwewo zvandishuwo. Changu chandinoda kuita, ndoda ndirambe ndichiita farming yemombe iyi dzandinadzo idzi, ndokuramba ndichiwedzera nokurimawo madomasi, maonyeni, chichichi, nokubatsirawo vamwe vanhu. Shungu dzangu ndokuti endaiona ndaida kuti ndibatsire vana 2 vasikana, kuvasumudza kuti vaende kuchibhadhira mafees, kuti vaende kuchikoro, vasararama upenyu sehwangu, kuvasumudzirawo. Ndo pane shungu dzangu.